Mbuya vakazotanga kuvhumuka nekungorotomoka nokuti vakange varumisa mwana womukwasha vachifunga mishonga yavo haina anoikurira. Zvino vakazozorodzwa naachimwene. Vakazotanga kuita sedzorasa, vaakutaura zvakaipa zvavakaita zvakatyisa vanhu munharaunda nevanhu vavaipa mishonga yekuuraya. Yakanyanyovhundutsa vanhu ndeye mumwe akafa rurimi rwawira mukati, zvese mapapu nemwoyo, zvokuti kuchipatara zvakashamisa papostmortem kuti havasati vamboona zvakadaro. Vakati vakamurovesa nezvinhu akanodzipwa nerurimi. After that ndokuzozvidonhedzera mudumbu zvese. Mukomana uyu aiva kuUK akazouya chave chando nokuti akaita zvekudonha ndokubva atofa. Ini kugara kwese ndaiti mbuya inongova n'anga, izvo vaitova wesavo pamabasa avo. Umwe wavakauraya vanoti vakaita zvekumukanda murodhi akatsatiswa musoro, asi vakange vatumwawo negirlfriend yaidanana nemurume wake. Nyaya dzavo dzakatozonetsa kwamambo, zvikanzi ngavabude munharaunda vaende kumusha kwavo kuChirumhanzu, nekuti vakange vakutyiwa plus vakanga vaparadza misha yakawanda nemabasa avo aya. Veduwe zvemushonga izvi siyanai nazvo, zvinouraya vanhu vakawanda uye hazvina kana kumbonaka chokwadi. Sezvaiitwa nambuya izvika, zvinorwadza chokwadi kuti vakauraya vanhu vese vakawanda avo nekuda kwemishonga yavo.